Ini now dia ni musuh kan. Kenapa orang ini lu bukan lu apa nak lu bukan si awak muda makan awak sama itu dah orang cakap ya itu jawab mana tidak tahu ini kenapa bosor itu ada bosor luar saya jadi logo namun ya sudah sih aku namanya ya asal desi itu yang mungkin kalau yang juga itu sudah mesti uyu mama tu buka anu sudah dari anu tahu ya musuh ada baik jangan ada orang macam sudah tahu ya tu ni dia tu ni oi wati What did he give you? King, what did you? What did he give you?
wakabati vitu. Oi. Sajewe. Wakabati oh manasa wali. Wewe ndio. Kumsama wewe. Sasa sama kupati.
musazvitore musazvitore chinhu chisinichitaura chinoda kuti mhuri kana mutori baba pachanai tadzisechii musachitore like munhu kana akadai garai anouraya munhu anokuwadza munhu simba raanenge aigara hamuri kwaii saka chiripo nechekuti pakuda kuti muzii itai kuti chinhu chipese taakuda kuti izvo zvidai kuti vakabatana sagai munhu anofanira kuti munhu uyu anoporeswa anodzikamiswa adzikamiswa haasina zvena wotaurwa naye aisakutaura chii ochigadzirisa zvezvidoka irikumbirauka tiri nyaya yako tiri nyaya yako ndinokumbira kuti damu hako dai kuti motikadzisira kuti zvingorekobatapa zikuti inini kana yadai kana makuyaona kutobatsira asi chamunofanira kuziva chekuti inini handikumanikidzi musidadini muchemo hangu inini wachaigekani kuadvaisai kuti ichi chiwani chinoda kupedzorenzira yakasiyana asi handikumanikidzi kuti izvo ndezvenyu kana makuitana kuti ini chakukwasisa kuti machimusa chii anobatsirai wangu kuti kudii achinzwa zviripo ndokudaikuda asi choice yekuti zvamuda kuita zekuti ichoice yani yei iri tokubatsirai nokuti izvi zvinhu zvikaizvi handisi panomwenyu pabatibasa kuti ndinani saka handikwanisi kutona munhu yedu kumanikidza kuti ndoite izvo iye asika kwandinenge kutemwa asi kana mati muda hayo nokwasisai songoba dzakuta vanokudzawo handina input vanhu kuti ngatibatsirwa kumwana ngatendi because munenge muda kuchichinjikisei asi kana musingadi munozoona kuti pamberi zviri nani kuti mugadzire chinhu chenyu kwafamuvana than kuzotanga kuda kugadzirisa mushawesi wadini kana chinhu chakuituka zvekuti magore pega pega agadzira chifika sa6 kulonga kukufa munhu saka vanhu vese vauya muno wada vazive kuti chei vanhu vari kufa makore kagore wa6 tosakuda semhuri makuitirana kuda kurasa ichi chinhu chikutotaura ukana kutaura kuti ndinirikisita vanhu kuti idzi dzaita dzehasha saka munofanira kuziva hasha dzacho kuti ndedzei mokwanisa kutaura naye but kana kutaura naye makadaiso hamukwanisi pa because malebho ane asiyana na saka ini ndikukumbira kuti kana zvichiita handisi muendayo kwanza handisi varumadziva chii kusvika muri akachipa maybe chekutanga chamuda kukwanisa dzikamisa takaite chii then kana zvadaro ndemodi zvekuti arikazazara kuti king aiwa he is innocent kusvikira proven t iye azvibvumira kuti shuwa ichi ndochisaiisi andizotitedza mazita anotaura dzakadii dzakasiyana umwe akasvika kuti mweya wakagwa pauri uchitaura zita rechi zvinoita mwoyo yaanopfeka fensi yamaiwe panext door achinoloya panext door iwe paunoona munhu muhombe urikuona chii uona paiwe panext door asi hati munhu ari kuroya ndikumanika kuti asi watora fensi yechi yekuyu ndobva aipfeka ndochiwapisha saka chiripo ndechekuti kana zvakadai
sudah dimise muri maka basi kabla most of the sisters was ana watu sisi wa sisi wa kwa mwenye pana kwa Christmas day kipindi ndio hiyo sasa tunashika kazi sai wote chini mahamu sisi wa sisi pale chini kutora moleleki Funga mshoto wa sisi katika katangani nini ngapi sababu kama kuna yeye itika tunashukuru funga atakapokuwa kufunga nguo ndio tunataka kuona hivi kama atakapokuwa kufunga sasa ndio wao mchikidi mshoto nataka kufanya mambo kwa sisi ni kitu kwa kujenda kwa wale mbana uyaka kwa mkoma ini mashi saka mkoma wala mfanyira wala zaidi mfano ninye pamunda abo wa mkoma hata wanatende kuna disciplina sasa taka ronga kuhusu sana baboja mwana wa mkoma na wewe wale sika tunaongea dashi Banana basa ngati mugari sina kuti munenga ite izvezvo kuna mukoma ngari kwa wana yakisuku mwana wakomana vakujaira mundu kuti vana baba yakitoti vana baba tese kana paita baba anenge azvikona mumwana tisingatendi kogara pasi pamwana iyi saka mukoma wachindinonge vachitaura vakati taona kuti imirisa baba pambeva kuti tisvike pamusipa hazviiti ndikatava ndiko yamangwana saka ndabva ndakada foni vandamufonera iyo papa Kati wewe wazika sei wadibutiza waende kunorowa ndara ndanzi ndaenda kunorowa zvishua ngati manje unoenda mtemwedu ndokuti discipline ngati unoya makakwana ndiri yakura ngati yakakwana ngati ndokunemese saka panguva iyoyo inenge yakabva kusvika ndagirawo vanokutaura kune zvidii Kambali ndakare kuzati mafowani paka patanga kuita chari nini ndakatona kuti mutana ungoro kuzaribira kurowa pakaita chi kana nanhata zvato handina kana kudzikanwa nazvo ndotoka ndichoka saka abharira nyaya imatiri mafurenda ndaenda kubaba checho ndichisvika akabva ndakasvika tibva kogezi ndibva utangotoita zvaviri zvati angosvika futi mbada wandibata ngati chizvi Ndipo, kwa mwanata nakandiwele. Yetiyo, kana mtemo wangu wawase wangu dala kwa chita wakapasi. Kana hii abatulenga. Ndakawewa discipline. Ndakawewa na tebu. Ndakawewa na fumiza tese tibana. Wakanda mwenza stapa yifika. Sindana kasabu. Kama ngwateka kasabu. Saka yesu batacho ukali. Kwa sababu kuya doro kana hiki. Ndikati hakuna ndakakufonera tikati he wakanifonera ndakakuona wafonera ulimpika na ulipo yokumakoa wakadaira saifonera tikati wakanifonera wachikona kuzokuti kuzokurwisa kuna kuzokuti kuzokuchaya saka wakanifonera wakadaira saifonera okumakoa saka handina kuzogutsikana naizvo zvezvizvo wakakabvifunda kuti wakapa sei kuti makandibatsira kuenda kumaprofita saka wakadaira maprofita yake asi tinga kudaro pakuti zvinoita unga zvakasimba lero tine vamwe vanhu vakanga vaenda pamba pevachienda kunoshopera vachigadzira vachinotora gere kumakuva tine mwanasikana akazotitaurira nyaya yacho kazobvunza pakazouyawo mubatsiri uyu ndiye azvikonzera kuti zvinhu zviite zvidai asi akati mwana anga adorha zuva wacho munhu akauraya baba acho ndiye anga atuma kuti zvinhu zvidai asi pezadaro vatongeza mutoma kuti zvinobauraya mwana wangu ndowakandona saka tese tipanapa tiri kuitese ezenyana saka vachakukuyenese solution ingoti nese makadaro
Next year.